Tinokudokezai mabuja tikutambirai kunhau dzomanhoko dzanyasi zuva rechitatu mwedzi uno waKubvumbi. Nyasi kwaburika kuti ZEC inenge yakapasa gwaro rowavhoti rinokwanisa kuferefetiwa riya kubato reZANU-PF nokutoti vanhu vari kundoramba vachindotumirwa tsamba mbozha dzopamanhare mbozha dziya wari kunzi ndisu kuZANU-PF toda kuti mutivhotere. Goisai nhamba idzi dziri paWhatsApp kudunhura muriro, nzvimbo yamuriyo ndo nhamba dzatiinadzo idzodzi. Chagopota tichikunyepai kuti zvii zviri kuitika nokuburikidza neWhatsApp. Ipapa pakaita kunyangariwa makambani wemafoni wari kupinziwawo pokare mushishi. Hino kana pakaita vanokona kuenda kumataurodzi mhosva nenhau iyi kuti ireke kugoitika, nokuti mutemo mutsva uya uripo unoita zvokuchengetedza vanhu padandemutande unorambidza zvakadandi. Rekai tigoona kuti zvinoburika sei. Hino kuti ZEC wachagozvipindura wachiti chii, charamba takaringa. Takaringana nosarudzo gurukota rinoringa nozvosarudzo nozvomutemo wenyika. Ziyambi ragoreketa iro kuti kwai sarudzo dzichaitiwa zuva re26 mwedzi waNyamavhuvhu riribe kusvika kana kuti musi wacho. Rekai tigoringa ipapa kuona kuti wachazviita sei kana kuti wachaita rini. Apa wamunangarwa kwaiva goreketaiwo kuti nyika basi dzichabvumiwa kuuya koomema sarudzo dzedu inyika dzinombotikokawo kuenda koomema sarudzo kunyika kwadzo. Ndipo munotoona kuti pakaita kuoma. ZEC ndo inofanira kunge ichireketa zvinhu zvinoitika izvozvi, asi ndo zvaakutoreketiwa novakuru wenyika. Hino kuti zvichambopera sei, tikuramba takandoringa. Wachamisa wadurura pachena kuti kwai mubato mavo wanhu basi wachabvumiwa kupinda kuti wakwikwidze wanhu wokuti wanenge wanzi nharaunda dzavanoda kumiriradzo ndio wapinde. Kwai kana pakaita vairi wanenge wasimudziwa mazita yavo, wachatoita katombo kanyaya kusvikira wabvumirana kuti mbani anoenda koopinda achiita, ende pari kupinda munhu mubodzi hwii kupinda vanhu vairi kana vatatu. Rekai tione kuti zvinenge zvichitekaira sei. Tiri kundoimba kuti zvinoita kuti wanhu wese wabvume nokuda kuti zviripo zviitike. Hwii kuita zvakaitiwa noZANU-PF zviya kuti magwaro anoenda wanhu vanoenda kovhotera wachiramba kuti zviri kuda kuti zviitike ndo wanohwina. Asi pachizondosarudziwa kuti kwai munhu aribe kuita chinhu ndiye ari kuhwina, pakaita kuoma. Rekai tigoramba takandoringa ipapo. Kwai kuna wanhu kwaMutare wakubiwa newanhu weZANU-PF, wanhu wariwo CCC. Ipapa pariba agoziva kuti zviri kumbobva nekupi, nokutoti unobva wazvisaya ko kukubana ndo kudii, kunyirana kukusvinuba wakomana dai madokuita muchiwanyepa kuti mabotso yaya zuva njuga inoja mugwandi zvinoita kunyangara. Rekai tigoramba takaringa, asi mapurisa anyepiwa nozvonhau iyi. Tichaona kuti wachaita sei. Tiri kuringa zvinochekuita nemapurisa. Kwai kuno mumwe mubvana womunyika medu muno ano murume wache wokuNigeria. Kwai izvezvi wari kutotsvakiwa nemapurisa wada kuti wasungiwe. Kwai wanotekaedza vanhu zvisiri pamutemo, zviya zvokuti vanonyepera vanhu kuti kuno mabasa wobva wadini woenda koita vanhu vaya nhapwa kana kuti woseenzesiwa mumabasa okuita zvochifambi. Pakaita kunyangariwa. Ipapa pokare kwai vanotekaedza zvinodhaka zvisingabvumiwi zvakaita sana kokeni, ndipo unobva waona kuti paribe chisvinu. Apa kwai ivo vairiwa vanogara varindoburika padandemutande ravo, vari kuratidza kuti tiri kujamari kuita yekutetena, kupura nomusana chaiko. Ipapo ndipo munotoona kuti kufarisa kwaro kunge pfenera nhongaroro ndio kunoita kuti zviite kunyangara kudare. Rekai tione dai waizvijira havo mari yavo youkopokopo iyoyi wakanyarara, kuno inoita unge inotofanira kunge ichizikana kuita unge hanga yokuba, nokuti kamuhanga ukaiba ukaiika inobva yachema, ikaiburika yobva yaoniwa. Paribe chisvinu. Rekai tirambe takaringa ipapa kuti zvichapera sei, asi toziva tese kuti kubatiwa wachazobatiwa zvawo. Mumwe chiremba wekuZimbabwe womabhuku anonzi Zamuchiya kwai aisiwa kuboka rinotonga
kune inonzi Journal of Southern African Studies iri kuBritain, tikuramba tichimurovera manja. Ari kuita tusvinu, regai tirambe takaringa kuti anenge achienda kupi. Ipapo pokare tiri kufara pokare mumwe wekuZimbabwe wedu anogara kumaJerimaniku Kachidza Fabish, kwai izvezvi agonzi ndiye akahwina inonzi Best Traditional Attire kumutambo yopasi rese yokuDubai inochokuita nevanhu vanonhadzira mbashadzi. Aiwa tomurovera manja, dai zvatoenderera mberi. Tichibenhuka munyika medu no, kwai naMhanduwe kune makambani anoda kuita 13 awarambidza kuti achabvumirwa ba kutengesera vanhu kana kuita basa nohurumende. Kwai anoti Kasha Designs, Renet Technologies, Malfan Investments, Diflow Construction, Starman Investments, Guide Marketing, Nodship Investments, Infinity Hire, Nomalanga Marketing, Gift Mwareya, Mukota Haulage, Ofix More Marketing, nenonzi Blessia Investments. Pakaita kunyangara, rekai tione kuti zvinopera zvakadini papa. Wanoringa nokuferefeta zvokufara kuvanhu pasi rese vari kuritekereketaiwo kuti Zimbabwe inyika ino vanhu waribe kufara zvokutoita nhamba yochina chaiyo pavanhu waribe mufaro muAfrica. Zvakaita kuoma izvi zvinoita kuhwadza. Tiri ipapo futi pokare, rekai tikunyepei kuti kune vari kureketa makwai, kwai vari kuziva kuti Thabo Bester uye watagokunyepaiwo kuSouth Africa, kwai akatizira kuZimbabwe paakabuda mujere achitiza. Rekai tione kuti zvinopera kupi papa. Kana chiri chokwadi, nyika yedu inobva yaita kuita kuyanga chaihwo wokuti ndo inonyanya kuda vanhu vanonge vachitsvakiwa kunyika dzimwe vanouya kohwanda munyika medu. Pakaita kunyangariwa. Kaitiringe zviri kuitika pasi rese, tikunyepei. Kwai Busisi weMukwebane izvezvi akuringana nomari dzinoda kubhadharwa magweta ari egani. Kwai bazi rache rari ndiye mukuruyo rabva raramba akasanobata matomuyo, abva anyora kuti aiwa tichada ba kuti tirambe tichiburitsa mari yonyika kuti imubhadharire magweta. Pakaita kunyangariwa. Bato roDA rabva kuita sarudzo dzaro izvezvi, bva raburitsa pachena kutoti aiwa riribe kana chibodzi chinoita kuti vanhu vatema vapembere. Ipapa rekai muone kujiwa iko richaita musarudzo dziri kuuya gore rinouyadzi. Kanenge kari kanjodo. Ipapa abva vanotoitambisiwa tsotsa basi nokujiwako. Rekai tirambe takaringa. Nyika yoMozambique iri kuramba ichindohwadziwa izvezvi nokuti kwai chirwere chomanyoka chiri kuramba chindoingidzira kubva zvaenda iye shaiko roFredio. Rekai tione kuti wanozvipedza sei kana kuti zvinenge zvakadini. Dai kwedu watokonawo waenda kowayamura wabi yedu nokuti pakaita kunyangariwa chaiko. Kukinya William Ruto naOdinga kwai wagobvumirana kuti waite kugara pasi vachiita katombo kanyai. Rekai tione kuti vanosvika papi nokuita izvozvo. Dai zvikatoitika idi kuti vanhu vekweyo wakone kupfumvura. Iri zvekuramba vanhu vari kundoita mabotso zvisvinuba. Tinozvidaba vanhu vanofanira kugara zvisvinu sowanhu, huyi kuita hwamapfene zvokundogara muri kumarana basi. Kuno mumwe wekuIvory Coast ahwina mubayiro mukuru chaizvo wokuti kwai agoga nhadzira iyo nharembozha inokwanisa kureketa nevanhu nomitauro inoita 16 yokuIvory Coast. Akona uyuka ndiye musvinu. Heno kwedu kuti vachazviitawo chere iwo vanoziva kuzivawo chimanjimanjiwa kuti vachazviita chere zvichigoburika. Ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichienda nokupi. KuUkraine vari kuchema izvezvi kwai Russia ndo yatora chigaro chokuita mutungamiri weUnited Nations Security Council. Zvaita kuvavhiringa kuvapazamura chaiko. Vari kuita kusaya kuti chii chaizvo chavangaite kuti zvireke kugoitika. Asi heno ticharamba takandoringa. Apawo nyika dzinoburitsa oiri dziya dzeOPEC kwai izvezvi dzabvumirana kuti dzimbomira kuburitsa oiri yakawandisa zvokutoti mutengo weoiri watotanda kukwira izvezvi. Heno ukasvika kumberi uko kwedu munondoziva kaa kuti painondotangira kukwira ndisino hazvatanda kuita kukwidziwa kuita kuchapuriwa noshamhu chaiko.
asi painotandawo kuderera aiwa zvinosvika makwedu zvinezvi zviri kunonzi takasainirana nazvibvumirano, asi painokwira paribe anoreketa zvokuti takasainirana zvibvumirano. Imi zvakaita kunyangarira chaiko. Regai tione kuti zvichapera sei. Mugumisira, Graham Potter akadzingiwa kuChelsea paribe chizvinu chaanga ari kuita nokuti zvichambopera sei ipapa. Iyo Chelsea aiwa nokudzinga inokona inouya nechaizvo wokudzinga vanorairidzawa, asi chinoburikacho ndo chinenge chaakusaika manje ipapa. Regai tione hedu kuti izvezvi hwendo huno aiwa sondo rinoti riri kunanzva maronda takakubiwa. Regai tione kuti zvinopera zvakanaka chere izvozvo mitambo yekuBritain painenge iri kuenda mberi ipapa. Takadaro zvedu aiwa tadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.